What's good, you guys? Welcome back to my YouTube channel. If you're new here, please welcome. So ndauya nenyaya iri kunetsa latest iri kunetsa mastreets izvezvi, mhondi yanga yanetsa, mhondi yanga yashupa, mhondi yekuguruve yazobatwa guys, and zvakaoma. Munhu ane capability yekuuraya vanhu vakawanda, munhu ane simba rekuita umhondi hwakadai asinganzwi maari kumuvhwa kana kushushikana, zvakaoma. Iye paanga achitotaurwa naye anga achitoseka kuratidza kuti mentally this guy is not alright, munhu uyu haasi right. So murume uyu azobatwa netreka refoni kana kuti resimu ranga akaisa mufoni, ndo razoita kuti vamutreke vakomana vamubate. Immediately patakanzwa kuti ami yapindira nemapurisa zvese vapindira munzvimbo, aiwa takabatadzwa kuti vakomana vari kunopedza masports, vakomana vari kunopedza basa, because mhondi iyi yanga yanetsa, mhondi iyi yanga yashupa, because a lot of people lost their lives. Munhu ane capability yekuuraya vanhu vari more than 10 ari one achibetserana nevaibetserana navo, but then he was the mastermind. Zvakaoma guys, hazvisi nyore, it's not easy, hazvisi nyore. And we just say sorry to the families vakaluza ma-loved ones avo nekuda kwenhau idzi guys. Azotakurwa nechikopokopo mukomana, and I think this guy ndiye achaudza vamwe iyeyuyu kuti you don't just kill people like that, kuuraya munhu sehuko, because munhu angourayiweka guys, munhu angourayiwe. Then toenda pane imwe nyaya yatrenda mumastreets, nyaya yaProfet Kuda Jose, avo vari kunzi vakabva kuguruve marimwe zuro, ndobva vaposta vakati mhondi yekuguruve ichabatwa in a few weeks time, while mhondi yakazobatwa mangwana acho vabvako. So a lot of people were debating about this issue. Vakanyora vakati we were in Guruve and we declared today that the men killing these people will be caught in few weeks. Saka vanhu vazhinji vari kuti Prophet Kuda Kwashe Jose vakarashika, because how can you say in a few weeks iwewe uchiona kuti mangwana mhondi ichabatwa mangwana. Saka ndo imwe yedzimwe nyaya dziri kudhibhetwa on Facebook kuti maprofita enyu aya haasi kunyatsoona zviri kufamba sei mumastreets.